Maita yenyu nokutendai nokuramba muchingotandadzana nesu tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Tiri kutaura nyaya yekuti chikuru kufunga kwete kufema. Kana tiri pamugwagwa, iwewe uri kuiteiko kuti pamugwagwa pedu panake? Iwewe uri kukurudzira sei? Uri kubatsiridza sei? Ndinofara ndichiona vana mufundisi vari muno. Nekuti kareko kuchechi kwaingozikanwa kuti kunotaurwa shoko kunodini, asi kana taanavo pane nguva yekutaura zvemumugwagwa medu. Nekuti vari kuvigawo vanhu vakawanda vanotovarwadza, vanenge vachibetseredza mukati mesangano nemukati meupenyu. Vamwene ndomboya pamuri. Ini marwadzo angu ndevanhu vachairi vanotsika vana kana murume mukuru vakamutsika vachitiza. Havadi kubuda pachena mhosva dzavo. Isisu tinenge tichitozvizwa kuti kana chandinenge ndaviga Mwari anochiona kuti iwe wasiya watsika munhuku. Asi uri kutiza usingade kubatana nevanhu vafirwa ava kuti unyaradzane navo. Marwadzo mahombe, kodai ari mwana wako atsikwa kudaro, unonzwa sei munhu amutsika atiza? Tine tsaona dzakawanda dzokutiza vanhu njodzi dzakadaro. Mashoko akanaka ari kutaurwa naamwene nhai. Ndo vanhu vanenge vapererwa nekufunga ivavo vatiri kutarisa. Maigondongwe, taurai. Maita zvenyu Dr. Chisamba. Nyaya yemaaccidents ari kutaurwa njodzi mumigwagwa ine zvakawanda zviri kukonzera. Mumwe driver unotoona kunge wezera rakanaka risoba asi ukazotarisisa vanenge vaine tunongopisa twavari kunwa. Wozoona kuti muri kutyairwa nevanhu vakadhakwa. Paripo pekuti mumwe munhu anogona kuti kunyanga arimo motikari kuti driver imbobva paWhatsApp anenge achitofamba achitopindurana nemumwe munhu ari paWhatsApp, ukamuti musadaro. Vamwe vari mukombi hava kusapote, unotoita kunge ndiwe unopenga kana kuti muri kumhanyisa zvazvanzi ambuya muri kuda kuti tisvike mangwana here. Woona kuti muri kushaya kusapotwa nevamwe varimo uye muri kufamba nemunhu pamwe akadhakwa. Vanhu vari kuti driver dzimwe nguva tiri kudhiraivwa nevanhu vari kufambawo vaine dzimwe pfungwa dzavo. Pane mumwe ndakatozwa saka imimi muri kuitei nokuti chirongwa chedu chiri kuti iwewe sedunga munhu maona ari kunwa kangopisa, maona kuti akadhakwa, imi sedunga munhu muri kuitei kuti zvirege kuzosvika pakaipa? Ndakambotora foto pasi ndofunga munhu wandakataurira akanga asina power dzakakura. Ndakagara nayo mufoni mangu kwenguva yakareba, asi ndataura ndavarakidza nenhamba dzacho magumisiro ndakaona hapana chaitwa. Ndizvozvo Zvakare migwagwa yeduwo ngaigadzirwe. Migwagwa paripo pamwe pekuti unotozoona matosvika kuti pane zipothole kana kuti zigomba dzimwe dziri kubva dzazokanganisika, pamwe ine experience yadriver yekuti haana kujairira kudriver. Tine zvakawanda zviri kukonzeresa kuti nzira dzedu dzive nenjodzi dzakawanda. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa naMai. Ongororo dzese dzakakosha pamugwagwa. Isusu tiri kukumbira kuti kana matora mapikicha kana madii, tipei mapikicha. Tine mapurisa tinoshanda nawo, tine vanoita zvemugwagwa vatinoshanda nawo. Pikicha yemunhu haikanganise. Regai timboenda kune ruzivo. Tinoziva kuti mazuva ano kune umhizha hutsva. Umhizha hutsva wamuri kuita ndoupi? Ongororo dzakaitwa pasi rese dzinotaura kuti speeding ndo iri kuita kuti vanhu vazofa pakaitika accident, whether wakatwa kana kuti munhu anga akadhakwa. Asi kana speed yakanga yakawanda vanhu vari mukati vanofa kana kuti vanotyoka. Saka pasi rese mukatarisa nyika dzakabudirira dzakaita sana UK, America, Dubai, ana India, muno muAfrica, Zambia, Kenya vakaitoisa ma-speed limiters. Muno muZimbabwe mutemo wacho wakaiswa muna 2015. 2015? Yes, isi takatanga kusupply ma-speed limiters muna 2017. Speed limiters muno muZimbabwe mabhazi ese mukatarisa kumashure akanzi 80. Mutara 60 other road. Zvirova kuti bhazi harifana kunge richipfuura 80 kana rakatakura vanhu. Saka isi tine technology kuti tikaisa pabhazi iro kana nango driver akadhakwa kana akatsika zvinenge haripfuure 80. Saka munoita sekusunga kuti munhu afambe zviri pamwero. Vauchirema maoko. Asi zvandivhundutsa ndo makore amataura azvakatanga. Asi iye zvinezvi sekuti mazvitaura pachirongwa chevanhu panyika ino nekunze kwenyika, tinoda kuzviona kuti zviri kuitika izvozvo. Tomboya pamurifundisi. Kubandiko redu remachechi uku kwanga kuine dambudziko rakanyanyisisa, nekuda kuti vana vedu kana vachinge vachifamba rwendo
kunyanyanyanya kumachechi emweya vanoenda kumuprofita kana kuti kumutungamiriri vachinobvunzira kuti tichatungamirwa nemweya here parwendo rwavo. Motikari yongokushiwa mvura yotonzi munofamba zvakanaka, asi panenge pasina cherechedzo yekuti motikari ine zvikwaniso here zvakakwana. Taakuti aiwa shoko raMwari rinoti vanhu vangu vaparara nekuda kwekushaya zivo. Saka tiri kuisa dzidziso yakanyanyisa kunyanyanyanya kuvaprofita, kunyanyanyanya kuvafundisi, kuti hapasi kungoda munamato, pari kuda kuti vanhu vaakwayiwe neknowledge yekuti vazive kuti mumugwagwa munofambwa sei. Munoda kufungwa. Munoda kufungwa. Hamungode kungoti rabhi kana kuti mweyati zvakati. Mashoko makuru taarutaurwa namufundisi naini. Ndakuenda kuchikuva iye zvine izvi tiri kuti hatishore kunamata, hatishore zvinenge zvaitwa, asi zvinoda kufunga. Mukateedzera magwaro matsvene amunoteedzera muzvitendero zvakasiyana siyana, mukaverenga zvakanaka, munotoona kuti kunyange vanhu vairarama nguva idzodzo vaitoita kakurongedzera kane pfungwa. Kana votora urwendo vaitoita kakurongedzera kane chi? Kane pfungwa. Nomboya kwamuri vachinoda. Ndatanga ndati hatichadi zvekunongedzera kuti muroyi ndiani. Hatichazvidi izvozvo, zvakapfuura izvozvo izvo. Mugwagwa wandataurawo mukaucherechedza gore rino January February, mugwagwa uraya vanhu ndopi wakanakisa wacho muno muZimbabwe. Andiri tinoda kuwirana, hatichadiita zvekumbofembera kana kuprofita, toda kutaura mashoko ari kuitika paground. Saka kumachechi kwamuri kuenda mungati mugwagwa wagara unofanira kugadzirwa, asi chokutanga kuti chigadzirwe ibrain dzomunhu. Zvino Dr. Mai handizivi mabhazi akauya, president vakaunza mabhazi neBelarus, mabhazi ezupkwaya kuti tibatsirikane nekuda kweBelarus. Zvino handisi kuziva kuti vanhu vari kuzopawo mabhazi havasi vanhu vanongonongwa kubva kukombere pasina kana kumbofunga kwokuti munhu uyu une maturity. Pane inonzi conversion yokuti bhazi iri sefoni nyowani ukaiwana iwe unoda kutombobata bata uzoti inofamba sei. Vazhinji vangopinda pane ritadha iri pamabhazi ipapo. Chikoro chinodikwa ipapo. Mai tichazoenderera mberi nenhau yechikoro ichocho. Ndizvozvo mashoko makuru taarutaurwa nababa nai. Vari kubata mabhazi edu nemotikari vane kodzero here, vane zivo here? Ngatisangane muchikamu chinotevera.